Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Mukomana pandakaroorwa nemurume wangu, this was roughly about 2.5 years ago. Ndainge ndagara ndiine nhumbu yangu. Nemurume wangu takasanganawo pamasocial media platforms, but tiri kunoku zvedu kunoku kuZim. So mushure mekunge tasangana ndokubva azondishanyira. Ndakabva ndatoona kuti ainge ari muchinda, ainge ari bo. Asi sezvamunongoziva kuti usually isusu vanhukadzi kana tichiti tinenge tiri single, tinenge titori mune imwe relationship, but murelationship meyamu yamukoma inenge ingoriwo relationship yekuti unenge wakangojegera uchingotiwo hapana pandingazongogara ndiri ndega. So that was the case. Ndaiva nomumwe munhu wangu uyo wandainge ndakangosendekawo pasite, aipotawo achindibatsirawo nekundirukisa musoro, kunditengerawo zvandainge ndichidawo panguva yacho iyoyo, iniwo ndichimupa bonde. So pandakazotanga kudanana naye murume uyu ndikabva ndazosarudza iye, but mukoma it was already too late because I was 2 months pregnant at that time, and ndinotozviziva kuti I was 2 months pregnant because pekutanga paakauya kuzondiona takashandisana dziviriro sevanhu vainge vasina kuenda vakanotestwa. Akatoti ngatishandisirani dziviriro. Ndikabva ndati iri bo, yo, this man is very responsible. Saka nabhangu wangu uya takangoramba tichingosangana pabonde ndokubva azondimitisa. Zvinoitawo Mwari akomana, ndawanawo munhu ainge achida kundiroora. Ndobva ndamitiswa nerimwe zurombe risina kana charainge richikwanisa kundibatsira nacho. Mukomana pandakaona kuti I was 2 months pregnant, ndikataona kutoti panapa kana ndikaita zvekutamba pano ndinotizira munhu asitomborina kana future zvachose. Ndipo apo pandakabva ndachizotaura nemunhu wangu ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichiuya kumba kwake, ndokubva azonditumidzira mari because he was staying in another town. Ndakaenda kuya mukomanashi ndokubva ndamumanikidza kuti tinge tichienda kunotestewa. Apa nguva dzainge dzatoenda mukoma, but chandakazoona ndechekuti varume vanotoda yeke because even though nguva dzainge dzaenda takatoenda kuya kuchipatara mukoma ndokubva tazotopa vamwe nesi mari yekuti vange vachikwanisa kutitesta. Ndaizviziva hangu kuti I was negative. Ma1 ainge angori pakuti inini ndaiva ndiine pamuviri. I thanked God mukomanashi because apo paakazotenga chipreg test ndainge ndatotaura nefriend yangu ikabva yandiudza zvekuita so that chizongobuda chiri negative, and ndozvandakazoita chikabuda chiri negative. Takarara tose mukoma. After that akanditi iwewe hakusisina kwandichakutendedza kuti unge uchienda, wava kutogara pano iwewe. Ndikabva ndati iri bo, as long as you are going to take care of me. And ndava kuudzawo vatete vangu. Saka ndakabva ndafonera vatete vakabva vafonera, vakabva vazotaura pafoni nemurume wangu. So vakabva vamuti iwewe kana uchida mwana wehanzvadzi yangu make sure kuti hausi kuzomushandisa. Handiti unoona kuti nezera rake kana ukagara wamushandisa unenge watomukanganisira life yake. Akabva ati kwete tete, uyu ndinomuda. So mukomanashi ndokutotanga kutogara kwatakatoita tose. Friend yangu ndiye anozviziva kuti ndainge ndagara ndiine pamuviri. So I thought kuti mukoma mushure mekunge ndazorumurawo mwana wangu ndobva ndachizokasikawo kubatira pamuviri, ndobva ndamuitirawo wake mwana. But nyaya iripo ndeyekuti mukoma ndichazama akomana kuti ndinge ndichinwa maremedies kunyange akatosiyana siyana, ndichiti zvimwe kuda ndichakwanisawo kumuzvarira murume uyu, but zviri kuramba, which begs the question kuti murume uyu kuti anozvara here akomana, kochiko chiri kumboitika kwaari? Because dai kwanga kuri kunzi iye anozvarisa, by now I should have fallen pregnant already, but I really do not understand what is going on with my husband. Vedare please ndibatsireiwo. Kune kwamunozivawo here kwekuti kana ndikaenda ndinokwanisa kunobatsirwa ikoko? Because honestly speaking mukoma, inini handikwanise kuti ndinge ndichizorambwa naye murume uyu because atori nemamwe mahustling skills andinotofarira, and I know kuti as long as I am with him, me and
and my children we will never suffer even one day. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo kani ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I know kuti zvandakaita it was very wrong, but zvakaitika zvakatoitika mukoma Nashi. Ndainge ndisinawo choice ipapo. My only choice was to choose between rombe zvaro renyika rinongoswerera pasunuka richinwa zvimbwa nekusvuta mbanje, rapedza robva razorara rakakutsikirira nemunhu wekuti iye is well mannered, murume anoziva zvaanoda muupenyu, murume anoziva kuti chii chinonzi kuchengeta mhuri yake. Ndinochengetewa mukoma zvekuti I would rather have him die than for him to get married to another woman, kana kuri kunzi akazofind out kuti mwana uyu waanofungidzira kuti mwana wedu watakazvara tose asi mwana wake. Ndiyo confession yangu mukoma from a desperate woman. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo, hanzi from a desperate woman. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvinotyisa kani ukaona munhu ukanzwa ava kuti uyu kunyangwe akazondiramba handidi kuti ange achizowana umwe mukadzi. That is very dangerous. Hanzi kana kuuraya ndinokwanisa hangu kumuuraya. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pane imwe nguva iyo yazvakanzi kana uine chibage chako waifanira kuti unge uchienda nacho chibage ichocho straight kuGMB, yet marates acho ainge asingaiti. Saka kuno kujoza ndainge ndina vamwe mukoma vangu but vekwabankuru vakabva vachizoenda kuzimu. Takatovaseka vachiti vari kudzokera kuzimu, vainge vava kuda kuita zvokunorima kuzimu. Tikati mukoma muchanofa nenzara imi. But ndakazobatwa nemweya wegodo mushure mekunge ndatoona kutoti the first year zvinhu zvakatovafaira, the second year vakatotenga tractor. Saka in the third year mukoma ndipo pandakachizotaura neumwe mwana wasabhuku musoja mukoma. Saka iye ndinotomuziva kutoti munhu ane hutsinye. Ndakabva ndachizomufonera ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiine dhiri rataifanira kutoti tinge tichizoronga tiri tose, zvekuti dhiri iroro raikwanisa kuzototidyisa mari yemuwando. Akabva anditi iri bho. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndichizviziva kuti mukoma wangu ivo vaipota vachiendesa chimwe chibage nemukoto vachinonochitengesera umwewo munhu. Mukoma Nashi ndo maitiro avainge vachiita mari. Saka mazuva acho iwawo waiti kana ukabatwa uchiita izvozvo waitochitorerwa chibage chacho ichocho, nekuti hurumende yenge ichida kuti munhu wose anga achienda kunotengesa chibage chake kuGMB. Saka nemusoja uya mwana wasabhuku takawirirana mukoma. Then iniwo kuna mukoma ndainge ndichikuita sekunge ndinongokonfema, kungopota ndichingokonfemawo apo nepapo ndichingovabvunza kuti goho ravo rainge riri sei, uye zvekare vainge vachitarisira kuti mufesi wavo uya ainge achazouya kuzotora chibage chacho riini. Saka vakazonditi murume uya motikari dzake dzainge dzakafa, idzo dzaaiwanza kushandisa paiuya kuzotora chibage kubva kwavari. Saka ivo ndivo vainge vachitotsvaka motikari yekuti vange vachizoenda kunomupa murume uyu chibage, then chobva chazoendeswa kuHarare. Ndakabva ndazofowadhira musoja uya mamessages ose awo andainge ndatumidzirwa namukoma wangu. Iyewo akabva azongoronga nevamwe vake avo vainge vachishanda pane imwe roadblock iriko yekuti kana uchibva kumaraini ekwedu uchienda kune imwe town unotovawana varume vacho ivavo. So mukoma Nashi, mukoma wangu vakabva vachizotorerwa chibage chiya mukoma, vakabva vazotobhuroka. Kubva ipapo ndo sabotagewo iyo yandakaita mukoma Nashi. Ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kukundwa. Handiti muupenyu hakuna anoda kukundwa here. Izvi zvandakaita mukoma, I tell you kuti other people out there they can do the same mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Vanhu vane utsinye kunzoku. And whenever you do something in life, do not just tell anyone about your achievements in life, because hauzvizivi kuti anokufarira neasingakufarire ndiani.
asi zvamakaita ka makaita utsinye. Mwana wababa venyu ndiye wamakaitira utsinye kudaro. Apa muchiziva kuti nyika yakaoma sei, mobva mamuitira utsinye hwekuti anga achitorerwa chibage chake. Just imagine the inputs, then at the end of the day munobva angotorerwa chibage chake. Zvakangooma hazvo vedhuwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira asi kudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini I want to acknowledge kuti I am an emotional abuser. I do abuse my husband and I do this psychologically so that ndingoramba ndichimucontroller and he does whatever that he wants. So zvakaitika mukoma ndezvekuti murume wangu iye paakatanga kundipfimba, ndaiva nomumwe murume wandingangoti imbinga yangu yandainge ndichidanana nayo. Mukomana ichi ndakanaka kani zvekuti kana ndikakutumidzirai mapictures angu you would even refuse kuti I am a Zimbabwean. Saka iye akabva atanga kundinyengera achiti yei ndinokuda. Saka nekuda kwekuziva kuti mbinga yandainge ndichidanana nayo yainge isingatombondinyengereri zvachose. Munongovaziva varume vane mari mukoma. So ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichidanana nemunhu wekuti inini anenge achindinyengerera at all the times, at the same time ndichidanana nembinga yangu. Mbingawo yangu painenge ichida nezvangu ndinongoendawo kwairi. Pandinenge ndichida kufadzwawo mwoyo wangu nemunhu anenge achindipa mwoyo wake wose, ndobva ndaenda zvangu kune munhu wangu. Saka ndakagara ndamuitisa kana kuti regai ndinge ndichiti iye akagara atongondijaidza mukoma. Aiti paya kana ndikamurwadzisa so ndichida kungomubhohwa aibva atanga kundipfugamira mwana wevanhu. Saka akatongondijaidza zvezvokuti anondinyengerera kunyange ndirini ndinenge ndamukanganisira. So he made me to develop that attitude so much that I have become his abuser mukoma. And ndinowanzo kumuabuser mune mamwe masituations ekuti ndinomusiya ndisina kana choice zvekuti ndinomuti it's either me or your mom. Ipapapa aiva nemari yaainge achida kutumidzira kuna amai vake. Ndikabva ndati it is either me, mari iyoyo ndoda kuti ndige ndichienda kunorukwa musoro kuisa manails angu because kune kwandainge ndichifanira kuti ndige ndichienda with some of my other friends. Mukoma akaburitsa misodzi apa achiziva kuti amai kumusha uko vainge vachida mapiritsi. Ndobva andipa mari iya yandikabva ndaenda kusaluni mukoma ndokubva ndanogadzirwa zvangu ndikaenda out nemafriends angu. Ndakazoti ndava kuya ndikabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Ndainge ndisingadi kumuhurira. Saka ikoko kwatainge tiri kwainge kuine vamwe varume vainge vachitonwa doro ravo. Varume ava vaitoratidza kuti they were very interested in us as a group. Saka vakabva vazouya then tikabva tangoita 1-1 neuyo wandainge ndiinaye. Takangoenda mukoma tikanoita zvatakaita mumotikari ndokubva andipa mari iyoyo mukoma. Ndakazoti tava mutaundi ndokubva ndazoenda kuspa ndikabva ndagadzira order ndikabva ndatumidzira amai vake mari yekuti vange vachikwanisa kuzotenga mapiritsi. So that is what I do. I abuse him uye zvekare I don't want him to have any kind of a relationship with his sisters because ndinotya kuti kana akazonyanya kuwirirana stereki nemasisters ake like kana akazongovaudza kuti ndo zvandinomuita izvi, masisters ake vanobva vatongomuonesa kuti uyu munhu uyu haatombokudi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section even though I no longer want to abuse him, but semunhu wekutoti akatongondijaidza ndo upenyu hwacho hwatinotongorarama. Anotongondibata sezai mukoma. Chose chandinenge ndada kuti chinge chichiitwa mumba ndo zvatinongogumisidzira taita izvozvo mumba. So you can just imagine kuti ndatova sort of like a spoiled child that he spoiled. So it is very hard for me to respect him, to honor him, to be a humble woman to him. Zvaakandijaidza ndizvozvo mukoma. He has to live with that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndinoshungurudza murume wangu emotionally nekuda kwekuti inini ndakanaka. Zvakangoma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini I am a single mom, zvinhu zvakaoma, ndiri kuraramawo ndiri kuno kunyika yevatorwa uku kwandiri kushanda samaid. Saka dhedhi vangu vane imwe friend yavo iyo inogara kuGweru. Murume uyu mukoma ndiye akatondibhadharira futi ma-O level exam fees ainge achidiwa, all the registration, it was all because of him. Uye zvekare dzimwe nguva ndiye aitotibetsera pamba. Saka murume uyu mukoma iye ane mari, ane maminds ake akawanda. Saka recently he has been speaking with me, ari kuti iye mudzimai wake sezvo achembera hanzi hakusisina vanotorara in separate bedrooms. Saka ari kuda kuti inini ndinge ndichizoya kuzoita chimutsamapfiwa. Nai zvinoita here? Hazvizokonzerese here a great division between my parents nemukadzi wacho iyeye? Kuda hangu danga ndichida, because murume uyu ane mari mukoma. Handidi hangu kutaura mazita, but anotoshanda sarana, even anotowirirana nevamwe vanhu vane mazita ekuti anototyisa kana kutongoti munge muchizotongomataura papublic mukoma. Saka ane mari, ari kuti iye huya kuno kukuzimu, then you become my second wife. Ndoenda here nhaye mukoma kuti ndinge ndichinoita the second wife? Iye zvake achembera, because he is about 3 years older than my own dad. What will my father say about me? Mukoma Nashi, I am almost the same age ne second born yake. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Like ipapapa ndakatomboshaya mari, kana mari yekutenga even masanitary pads zvawo. Ndipo apo pandakazomukumbira mari akanditumidzira mari akabva ati, so what is the use yekuramba uriko kuSouth Africa iwe uchitadza kutenga kuzvitengera mapads chaiwo? So that is my own confession mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.